makadi muri Zimbabwe sana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu made pataki chikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe zvino hazvina kumira musha zvina kugadzikana. Right, nyata tinenge tichizivisana pana panyaya yekudai so kuti isusu tigobvisa ZANU-PF pachigaro ndo emu yatinayo ende ndo chinhu chatakatarisa ichocho kuti ZANU-PF inofanira kunge ichibva pachigaro. But izvi hazvingoitike takagara kana kugara mumateresi kana kuti takango tarisa nemaziso edu zvinhu zvazvikwanisike kuitika. So tinotaura kuti chiko isusu taura kuti musi wa31 munhu wese unofanira kunge urimo mustreet uchiratidzira. So isusu takasaacta apa hatina chatinenge taita. Imusoro achatora nyika oita neyake oita kunge famu rake zvaanoda kupirike kufa ndo zvaanenge achiita Zimbabwe izvozvo. Saka tinotaura kuti chiko munhu wese ngaawanike ari paposto, munhu wese ngaawanike ari munzira musi wa31. So tinotaura kuti movement ya31 kai is first time kuti tiona movement ichitoitika munyika yeZimbabwe yevanhu kuti vanhu ndo vari kuita sei vari kupinda mustreet inonzi uprising first time. Saka kana iri first time ngatiutokurudzira kuti shuwa naMwari ngatipindei titsvage nyika yedu titore mumaoko eutungamiriri. Ndosaka muri kunzwa vari kufanira kuenda vanhu vakawanda muchitoromo. Tofanira kutosunga kubva mukuru kwacho kusvika kuna Ziyambi anakazembeka vese vari kufanira kupinda mukati. Ndonyati kurwisa vamwe tichadrega toisa mustreet tonyatsovaratidza kuti aiwa zvamaitaura zvezviye takazvinzwa but so far takushandisa bumbiro remutemo. So bumbiro remutemo ndo rakushanda. So thank you for watching. Maswera sei ava manhero akanaka. Manhero anondoda kuti kana pane maprofita pane vanhu vanogona kunamatira nyika, fugamai munamati. Pane vanogona kupira vaya vane midzimu yechokwadi kuti efeki. Isaibute pasi mukumbirire nyika. Pataa kuenda apa hapana kuchipa sezvamuri kufungidzira. Musaone tichidai muchiti mukapinda mumagroups muita zvenyu zvekushandiswa, muchiita zvenyu zvekurakasha, muchiita zvenyu zvechi 2030, muchisumudza mhepo dzenyika mofungidzira kuti ndimi makangwara. Mucharambidza vanhu kuti vaende mumastreet, motoona kuti kutoenda mastreet vanhu voita ningirikiri people ningirikiri uprising itori nani pane kuti pfutidzirire. Nekuti iwewo wacho uri kuramba kuenda uri kuti itai mega ndiwo ndiwo muri kuona zviri kuita kuDRC ko, muri kuona zvazviri kuita kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi. Ndo pamuchaona kuti dai takabatana zvedu takapinda zvedu mumarodhi nyika yakangoona kuti kana ivo baba Mnangagwa vakangozviona kuti hatisi kuzvida zvavari kuita, vangadai vakatoita resign kudhara. But chichavaregeresa kuresigna ndimi mune maregedza kuenda mumastreet magara kudzimba dzenyu. Asi vanhu vari kuona kuti zviri kuitwa zvisiri zvavasi kuzombovarega varimo. Ndo pacharira pfuti. Ende kana pfuti dzakurira hadzaafekte vari kudziridza nevari kuridzirana. Dzinoafekta newe wacho uri kuzviti ndionese uri kuti uri mbwende wakagara kudzimba. Ndiwo uchaafektwa zvakatonyanyisa nekurira kwepfuti. Varume ngatibudei musi wa31. Avoid bloodshed. VaMnangagwa varesign pasina blood radona. Varume ngatikurudziranei kuti tisunungure nyika iyi. Munhu nemunhu kwese kwaanenge ari tsvaga machira enyu ewhite anenge maflag ewhite kuratidza kuti we are in the street but we are for peace. Nejira rako rewhite munhu wese. Chatiri kungoda kuti baba Mnangagwa ngavabve pasina ropa radeuka. Ende baba Mnangagwa vakazviona kuti vanhu havasi kundida vanobva mupawa. Asi mukafurirana zvamuri kufurirana izvi mima2030 makatisumudzira mhepo iyi yasumuka nyika yese iyi. Muchiramba muchitsita makotsi papata muchiramba muchingoti pamberi ne2030. Zuro ndizuro maive paHICC muchiita futi 2030 chakazoti
Imamusi kuona kuti patimira hapana kumira zvakanaka. Ndo pamuchaona kuti dai takaziva tisina kusumudza muromo wepamusoro newepazasi tichitaura zve2030. Varume kwatiri kuenda kuna kumira zvakanaka. Makomrades ngatinamatire nyika iyi. Makomrades kugara kwenyu kumba kuramba kuenda musi wa31st kureva kuti you are saying it's okay ngadzirire. And don't you think kuti dzikatanga kurira veuku neveuku vachiridzirana iwewe you are not going to be affected. Musanyeperani zvinhu izvozvo. Ndo pamunozoona kuti makandiwa ase Mwari. We are going to be plugged into uncertainty. Tikabuda mumastreet tikazara musi wa31 probably zvinogona kutitora 5 or 10 days. Munhu anenge aresign. Asi mukada kuita zvokuti ivo vafunge kuti vanotori nevanhu vari kuvasapota. Iyemi muri kumburizira muchimuye 2030. Zvinhu life yakakunakirai. Vangani venyu vaive muhomu yavane life yakanaka. Varume musadaro imi. Munhu anonzi muZimbabwe ndo arwadziwa. And don't underestimate the anger of munhu arwadziwa. And don't underestimate kuti mageneral ari kusekerera kufa kwemamwe mageneral. Don't underestimate the wave, the big wave that is ahead of us. Ngatisevhei nyika iyi. Kutosevha kwatingaite kuti nyika iyi dzisanyanyonorire ende vanhu vasaridzirane kuenda mumastreet. Toratidza kuti isusu sevanhu veZimbabwe hatisi kuzvida. Munhu anokwanisa kuresigna pasina fight. But mukaisa ka false impression kekuti tikunakidzwa nezviripo. And then munhu obva ati handibve because vanhu vari kundida. Ende havana kuenda mustreet because vari kufara nezvandiri kuita. Ndo pachatanga kudeuka ropa ipapo. Ende imimi vanenge vagara mudzimba, who hold you accountable for zvese zvichaitika after failed 31st. Ndo pamuchaona vanhu vachinozvuzvurudzwa mudzimba. Ndo pamuchaona kuti ma2030 achaitwa party. Ndo pamuchaona magana mbumburu dzichibvarura misoro yevanhu. Don't say atina kumbokupai warning. Muchairangarira audio yandiri kutumira iyi. Muchairangarira imi zvenyu muri kuita basa rekupinda magroups muchidirana muchipiwa tumafoni. Tuchatsva mudzimba tumafoni twenyutu. Twamuri kusoroita noise. Itwo tumaakwa twamakapiwa twamuri kusoitira noise kuda kuti konzeresa kuti tinosvika muhondo nekuda kwetumaakwa itotwo. Muchatufunga tumaaka twatsva twese itotwo. Varume patiri kuenda hapana kuchipa zvamuri kufungidzira. Kana iwewo uchiona kuti uri mbwende uri kutya, haikona kuda kuvhiringidza vanhu vari kukwanisa kuenda kuti tigone kuti nyika isungunuke. Mumwe neumwe ane zvaanokwanisa. Vanogona kunamata fugamai munamati. Vanopira mudzimu pirai mudzimu. Vanogona kukurudzira vanhu kurudzirai vanhu. Kana uri mbwende gara nemashoko ako umbwende mudundundu mako. Muchateera matext ametaura rubbish mukatadza kuaita undoai. Zvimavidhio zvamuri kuzadza muchiswera muchiita kunge sezvinonzi vanhu zvidhori. Muchazviteera muchizvidhilita zvimavidhio izvi. Heya. Ndanyarara zvangu. Ngatisanganei mumastreets. 31 March ngatisanganei mumastreet, ngatiavoidei scenario yekuti dzigozorira pfuti. Ngatisevhei nyika. Handei takabata majira edu ewhite epeace. Tichimacha hakuna munhu anopfura munhu akasumudza jira resymbol of peace.
ende hapana mapurisa anopfuura vanhu vanenge vari 3 million. Ngatisevhei nyika iyi, ngatisevhei situation inogona kuita worse than kupinda mastreet musi wa31. Ndatenda hangu.